Daniel chapter number 1. Wrong track. Just a few verses. Let me read from verse number 17. Verse number 17. As for these four youths, God gave them learning and skill in all literature and wisdom. And Daniel had understanding in all visions and dreams. At the end of time, when the king had commanded that they should be brought in, the chief of the eunuchs brought them in before Nebuchadnezzar. And the king spoke with them, and among all of them, none was found like Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. Therefore, they stood before the king, and in matter of wisdom and understanding, about which the king inquired of them, he found them 10 times better than all the magicians and enchanters that were in all his kingdom. And Daniel was there until the first year of King Cyrus. May God bless his word. Amen. Zamati kundisa kuti tikwanise kusangana tive pano. Maita zvenyu munotibatsira, munotitungamirira, munotikomborera. Munesu mazuva mazhinji openyu hwedu. Mune zvakawanda zvatakasangana nazvo. Imi munoramba makamira nesu. Zvatiri kusangana nazvo munoramba makamira nesu. Shoko renyu ngarive mbuva. Shoko renyu ngarive chikafu chingwa cheupenyu. Shoko renyu ngarive wall inotichengetedza, inotiprotekta. Shoko renyu ngarive moto chiedza chinofamba pamberi peupenyu hwedu. Tione kwatiri kuenda, tinzwisise zvatiri kuita. Munotiitira zvakanaka, munotiropafadza. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu, amen. Amen. All right. 20 minutes or 30 minutes I should be through. For the past few weeks, ndikuparidza nyaya yandikudzidzisa about the power of the mind. Ndizvoga. And I'm continuing with the same concept. My download that your information I'm about you. And in this instance, God gave me last week an opportunity to understand my certain concepts and answer number understand more opinion. Kune muka or chin chinonzi DNA. DNA. Vanhu vanonyanyoziva iri ku testing, but DNA yacho, kwete testing, DNA yacho chimbori chii. And it, DNA ndo system ye body ye munhu. Zvinhu zviri mu body ye munhu zvinogona ku testwa kana kutreswa kuti zvionekwe kuti munhu uyu anobva kudzinza ripi kana kuti ku family ipi kana kuti baba vake ndiani, amai vake ndiani. DNA ino testa almost virtually anything. Une ma DNA test ano testa vudzi, une ma DNA test ano testa mate, une ma DNA test ano testa ropa. They can test a lot of things, nzara, anything on your body. Why? Because the structure of the body of a human being, kana tichitaura body inei, anditi body inei. Body inei tinoipiwa nevabereki vedu, anditi. Dijoka, when they give birth to us, they don't give us a spirit. They give us a body. Dijoka, our parents give us a body. Mwari anotipa mweya, unonzi iwewe. Kana waudedzwa zita rako pamberi pamwari, mwari atauri body. This is why the Bible says we are all created in the image of God, in the likeness of God, created he, him. Anditika. Mwari wakati sika nemufananidzo wake. Kwete ishu, bozi mwari atori na bodi. Saka hatina kufanana na mwari panyama, takafanana na mwari pamweya. Because isusu we are spirits, we are not physical human bodies. Zvirikubatika kaizvo. But body iyi, ya tinoiwana pano panyika, unokandwa uri a spirit uchiuya panyika, wosikonzi chitsvagirwa body inokuhausa. Inokutakura for the entire duration yaurufana kugara pano panyika before you go back, whether to God, to heaven, or to hell.
Before you go back, you are supposed to live in a body because unofana urarama uri mu body inei ndokuti ugone kugara pa earth realm panyika pana. Saka uchiuya panyika kunzi uwane body yacho mwari ndobva akita system yekuti unogona kupiwa nevapi unopiwa body nevabereki vako. Baba vako namai vako vanokupa body. Saka chinoita kuti uzive kuti ndivo ultimately when it comes to testing, scientific testing is what is called DNA. Ndizvoka. DNA ino linka inokwanisa kuonekwa kuti nzara dzako idzi dziri kufanana nedzamai vako. Nzara dzako dziri kufanana nedzababa vako. Mati ako ari kuane something chikuratidza kuti izvo wakabva kune dzinza iri wakabva kumhuri yekwakati. Saka uri wekumhuri ikoko pa body chete kwete pa spirit. Ndizvoka vanhu vamwari. Amen. Handei. When I was teaching about the concepts of the mind, the mind is the interface that links the spirit of a person and the body that you have. Now, when you are dealing with the concept of the body of a human being, ino zarwa yaka connecta kudzinza. Dosa kamtona manje at the end of the day, katauta ranya zema generational cases, nema generational blessings, ano tera ropa. Which is the DNA of the person. Nizoga. Anotera ropa, anotera body, anotera zita, anotera zinu. Zaka kretu kwa panyika panapa. Dozu noterwa ne case kana ne blessing. Aitere the spirit. You are not cased in the spirit. You are only cased in the body. Zubatika kai. Saka, I want you to understand kuti upenyo wako my limitations e upenyo wedu wese are limited pa spirit muna no limit kwa pa body tufambirana ka my limitations e upenyo wedu ano limit kwa pa body kana wazoda kusumuka kuita upenyo uri nani unosiyana nevo vabereki vako ndizvo unofanira kutanga ku understand what God has deposited into your spirit. By scientific evidence, yes, you know, like I started a few weeks ago, you know, later, could a body a moon, you know, operate say, our medical field, but I want you to understand what I studied. What I studied is the DNA of a person can be altered. Can be altered. Anditika, the DNA of a person can be altered by whatever is going in his mind. Scientific evidence. I was talking to a certain, I was watching a certain video, and I got to study it. He had a doctor in the UK, in America. He was explaining this. DNA ya munhu ino altwa nezvinhu zvaitika muupenyu wake zvikapinda mind yake. Things that go into your mind, they then begin to dictate how your DNA is supposed to respond. And ipapa ndopanotangira kuchinja kweupenyu hwemunhu kana kusachinja kweupenyu hwemunhu. Tikubatana hapadi? Upenyu hwako unogona kufanana wababa vako kana pfungwa dzako dzikasa chinja. Baba wako waka download zvinhu zvavanofunga nemaonero avo nemafungiro avo nemararamiro avo vakakupa musoro mako. Iwo wagara uine ropa ravo ne DNA yavo. Zvotongoreva kuti upenyu hwako nehwavo hwakafanana. And this is why you then discover kuti upenyu hwedu unoramba hwakafanana nemadzinza edu. Kana kumuri kwenyu kusina nechinhu. Unozvarwa usina chinhu. Baby wrote over, Ongo and all Sinachi. Ongo and Haga, we are Sinachinu. Aja Zogera. And I wish I had Quaco. I was good as Jipo Musis and Yako, Time Yako. Zirimo, but mu configuration Yako, ye DNA Yako, a Muna capacity about a Zinisho. Murabarako, Muna Basco. Murabarako, Muna Mota. Murabarako, Muna Chingwa. Muropa rako hamuna nyama. Hamuna. Muri munhere vanhu vamwari. Amen. Yeah. Ndoda kutona kuti ana mai vanodzikana vabata pamuvira havabvunzwe unadoro havabvunzwe kudii ndizvo.
Because vari kutraya kuprotekta kuti zviri muna mai zvisaende munani mwana. Because it's not to end. Ene ipapa ndibaona takadzikava kuti muropa rako munei. Because vari kudzokera back kuti ufunge kuti baba wako na mai vako vasati vakuzvara iwewe. Ivo muropa rao vanga muinei. Wovenga malicha zedoro anga arimo. Woziya kuti akapaswa kwa uri wewe mangani. Unawe zvosho. Muri munhero vanhu vamwari. Yeah. Izo zviuri pano so. Unawo, ndosaka tona kuti at the end of the day ka kune vanhu vanoti vakanamata vakanamata 3 4 5 izvi vachitsvaga mwari vakadi vakango frustrated kuti zviwe zvinhu so vanogona kudzokera kudo. Ungoshaya kuti naive ni wene believe yanga asvika. Akutombotaura nendimi achinzwa mwari. Achiona ma visions achirota hope. Zvakaenda kupi? DNA. Configuration ye DNA yemunhu inoramba ichidedza munhu so. Ichimudzorera back kumusha kwake kudzinza rekwavo kuzvinhu zvaiitwa kumba kwavo. Kana mbuya wako waiputa bute na mai vako vakariputiswawo newewo wakaputa ririmo musystemu yako whether you like it or not, it's in your DNA. Kana kaka makateerera na time nhasi kuparidza ndikungovharu chete tonamata. Muri munhu here vanhu vamwari. Amen. Mu DNA mune zvinhu zvakaitwa nemhuri yekwenyu. Kana vaienda kunganga, uri kunganga une system yekunganga iri muropa rako. Ndozvachona kuti unoti ukambowomerwa so dzinongoya fungwa kuti ndikambopinda pang'anga. Fungwa iyoyo haizi yako. Haisi yako, ipfungwa iri kubva mu DNA, mu configuration ye body yako. It's very simple. Kuti kana vabereki vako vanga vari pfambi unogona kuita pfambi. And we have seen this in our families, ndizvo kuti unoshaya kuti ko aka zvakamupinda nepai, but anotongoita, it's just as simple as that. And dzimwe nguva munhu iye akutonamata akutopinda chechika, but zvingori muropa rake anongoirikana akungozviti, haatoziva kuti zvinofamba sei. These things, they are inherent in the inside of your life because they have been passed on to you by blood or by what we call DNA. Amen. How do you deal with DNA? Ndo yandiri kungoparidza nasto vatanamata. DNA configuration vanhu vamwari pakaipa. Ipapa ndopauraya vafundisi chaivo chaivo vaurayirwa pa DNA ya. Kuti ari kuda kuparidza because muspirit make mune calling. Muspiringi make mune magifts ekutoparidza nekudzidzisa. Agotomira pamberi pevanhu achiparidza achidii, but akapedza kuparidza DNA yotanga kumudedza so kuti vakuru chimbodzoka iwo kuno. Makatitiza kwava nenguva. Ona munhu achidendemeka achidzokera back ku lifestyle yaakatama akatiza kare kare achiti handichaidi, ndakuda Kristu muponisi wangu. Muri muno kavanhu vamwari. Amen. And then this doctor now gave me the answer. So ndazokoverenga hangu verse. But the doctor told us akati, well, if you are going to alter the DNA of a person, you have to have the capacity to change his mind. If you can only change the thinking mechanism of a person, you can alter the DNA. And I said, ndakati dzokorodza na download aso video yachakabva ndaitera over and over. I started, wow, alright. Saka ndozvandiri kuparidziswa namwari zvese izvi, pesa vamwari vari kundiparidzisa. No, vatanga kuongorora upenyu hwavamwana vari munomu, ndokutanga kuona kumusha kwavo neupenyu hwake zvatanga kusiyana. Ndobva ndaziva kuti saka it's true. Because we have examples of people that are here that change their minds. Zvekuti ukamiswa panapana baba mudiki wako matosiyana. Kuti unzi mese muri vedzinza rimwe chete, muri wekumusha kumwe chete, makarerwa namai vamwe chete, kwauri zvatodii? The reason is because what is in your DNA is changing. Can I preach to someone here? Something is changing. Izvozvi ino tichiparidza so, as your mind is changing, something in your body is also changing. You discover kuti vana vauchazvara iwewe vanogona kutoshayika zvachose. Kuti ndivava here vakazvarwa kwanyamina? Hakana nyamina idai mhani hamaina kuti zvaka ah.
E mofe chiri mofe re mana nofunzana. E chiri mofe mukonere yakwedu chaiyo chaiyo. Iya dai baba no akadaya vaziveri kumofe uchai uchaiwa. You know what happens is because the DNA configurations is changing along the way. Tichifamba tichienda neupenyu kwatiri kuenda DNA configuration yavanhu iri kuchinja. Because there are systems that God has ushered into the lives of people that allow their mindsets to begin to change. Are you still with me? Amen. Because of Komana, Varuku Baku Babylon, Varuku Baku Ku Jerusalem, Varuku Babylon. Dijo. Varuku Babylon, Avana Mari, Avana Chavai Nacho. The Bible says, Vangavari ma slaves, Varuku Takurua, Vakasungwa, Vakatakurua, Vakasungwa Mawoko, Vakasungwa Makumbo. But no Vavaineswa. Ku Babylon, kunaita varanda, kunaita ma slaves. Ndo vakasungwa zvimwe zvese pa body yavo. Zvaireva kuti hapana chinofanira kubuda pa upenyu hwavo. Can I preach to someone here? Amen. Because the Lord uses them sometimes to anaita anokucreatira ma systems anosunga life yako. Wovharirwa ma doors ese muupenyu. Wotarisa ku left ona hakuna kwekuenda nako. Wotarisa ku right ona hakuna kwekuenda nako. Wofunga kuti iko ndakamboita zvechikoro but zvikuramba ndakamboita business rinenge rinoda kuramba. Ma doors ese akavharika and the devil thinks that he has locked out your life. I want you to know that there is a way that you can come out of a situation for far. Whatever has been saying in your life. But it's not over until God says it's over. Life yakwa isati yakumba. Kuti musika waparara sazvapera. You can raise your thinking, you can raise your mindset, you can raise your ability to learn and understand and change out your life altogether. Vakoshamisika kuti zvakaitika sei. Banzora mwari kuti vanga vakasungwa. Ndobva vatorwa ndobva vagadzikwa mumba mambo. Ndobva vaudzwa zvokudya. Ndobva vapuwa vaudzwa zvekuma mararamiro nemaitiro nemazvona zvavafanira kuita nechi. Ivo ndobva vadecida musoro vavo. Kuti hatisi kuzodya chikafu chiri kubikwa pamambo. Because pfungwa dzedu hadzifanire kufanana nevanhu vepano. Tine nyika inouya. Tine kumusha kwedu kwatakabva. Tine nyasha dzedu dzakatitakura. Tinorarama nenyasha dzaMwari. Hatiraramiswe nezvese zvokwamambo izvi. Zvikanzi kuti musimbe bhodhi dzenyu. Munofanira kudya nyama yakapirwa kumidzimu nechi yekwa Nebukadhinesa. Ivo vakati kana tipei mvura, tipei muriwo. Muchaona kuti zvinosiyana muDNA yenyu. Ayaya! Kuchinja kweskini yemunhu nekwe body yemunhu haisi nyama yaanodya chete. Ipfungwa dzaanofunga. Yes. Pfungwa dzako dzikafunga nhamo. Chero uine chikafu chakawanda sei unoonda uine chikafu. Amen. Unoonda uchidya. Achishande. Chinoshanda chikafu kana chapiwa mukana nepfungwa. Pfungwa dziri more powerful than food. Ayaya, can I preach to someone here? Unoziva here kuti pfungwa dzako dzikashifta. You can change your life. Nemafungiro chete. Kwete nemadyiro. It's not about the amount of money that you have. It's about the mind, the mindset that you carry in your life. Amen. Ah. I was reading about vanhu vese vakaita very successful, ma. Very big people all over the world. Vakaita very successful people. And you discover about it, vese, they started from nothing. Naturally, they started from zero. You know what changed in their lives? Was not the money that they had. It was the mindset that they had. Amen. Kana kumusha kwenyu kwakadzakuna anobata mari. Chinja mafungiro. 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 Iwe, kunzi kumusha kwenyu hakuna anobata mari. Mafungiro. Kwete kushaiwa kwemari. Mari iri muZimbabwe. Kuenda kumusha kwenyu uchaona vanhu vane US dollars chaiwo. Vari kumusha kwenyu iko. Can I preach to someone here? Amen. It's why vana vamwari kuparana kwelife yemunhu haisi kwausi kwaakabva.
It's all dependent on what you then encountered in your mind. Bible mwanana verenga ba verse number 17 now. Zvikanzi Mwari zvakangoita ada kudevelopa, ada kugadza life yana Daniel. Vari panguva yakaoma. Bible inoti akango stretch your mindset yavo. Ndinoda kuti nhasi vanhu vanotora kuti vatana mata. Amen. Akango taura nemind dzavo akadzakomana muri muBabylon. But mind dzenya dzisi muBabylon. Ndosaka maiona Daniel aiti kana akanzi uri kuurayiwa. Bible inoti aitarisa Jerusalem. Oti ndiri muBabylon but ndiri Jerusalem. And this way Babylon ndiri we Jerusalem. Amen. Rubatsira rwangu runobva kuna Jehovha. Yes. Ayaya. Situation yangu haichinje life yangu. Situation yandiri haichinje destiny yangu. Kwandiri kuenda ndiri kuenda zvakaoma zvakandaro. Mwari wekulenga achandibatsira. Kumushango wakabva kuJerusalem vaiziva kuti Mwari anouya. Mamiracles anoitika. Mwari anogadzirisa situation. Tikasungwa hatipiremo hatipararire mukusungwa. Tikaomerwa hatipararire mukuomerwa. Tikatarisa Jerusalem Mwari anouya. Yes. Daidai kuna kuparidza ndakadaida kuparidzira kuti ukabva pano ingoziva madozi emba mako avhara musina chekudya. Tarisa Jerusalem. Amen. Kuti Mwari wekudenga wei. Munoziva kuti ndiri wenyu. Ndinorarama nenyasha dzenyu. Zvazvaita izvi zvinodai mimbi. Kumusha kwedu vanhu havafenedzara. Baby noti mwana muparadza akazviita izvozvo. Because akaenda akadya pfuma akapedza akatanga kudya nenguruve achitambura. Bible wrote one day he changed his mind. Akachinja mafungiro. Bose pane mafungiro anoramba akakuchengeta munhamo. Amen. Yati kumusha kwenyu. Bible inoti akati kupa kwa baba vangu. Kune varanda vanodya sekunge vana vepo. Amen. Ini ndichitambura kudai so. I'm changing the way I think. Amen. Ndakutochinja mafungiro. Ndakuchinja mafungiro. Amen. Ndakamupadza hei ndichinja maitiro. Nhasi ndichinja mafungiro. Yes. Uri munera vanhu vaMwari. Amen. Ndakuchinja mafungiro. Yes. Ndakuchinja mafungiro. Amen. Ndakuchinja same situation, but I'm changing the way I think about the same situation. Yes. Ndovatarisa makwai. Ndovatarisa chikafu chari kudya, asvika nenguruve achitambura, akati bati kumba kwababa vangu zvinhu zviri right. Akatanga kuona situation, akatanga kupicture situation yekumusha kwababa vake. Pane maproblems, azoda akatanga kufamba netsoka anosvika here ari mupenyu. Pamwe achafa nenzara muroad, but akati ninika mind yangu yafunga kumusha. Muri munhere vanhu vaMwari. Amen. Bible wrote we were like them that dreamed. Pane pataka stretch your mind dzenu dzikaita sevanhu vanorota. Kuti hai nini zvazviri kaizvi ndine kwandiri kuona meso angu afunga Jerusarema upenyu hwangu afunga zvimwe zviri nani. Bible David paanga akasungwa achichema anoti dai ndaiwana mukana wekunonwa mvura. Chete mvura yakagadzirwa naMwari yatakapiwa yatofanira kunwa iyoyo chete. I want you to know the moment that you change the way you think, your life begins to change. And the lema scientist DNA yako inotanga kutochinja. Doro rakaiswa nevabereki vako rotaka kubuda. Mishonga yavakaisa vachidya vachitsvaga mwana o vachitsvaga chiyesi ndaka kuita sei kubuda. Nanga dzavakafamba nezvinhu zvavakabata nezvinhu zvavakaita nezvinhu zvakaita kumusha kwenyu nenhamo yakaiswa kumusha menyu nepoverty yakaiswa nemacases akaiswa anotanga kutiza. Something is happening right now as I'm preaching to you. Pane zvinhu zviri kuchinja mumind mako, but zviri kuchinja mumind mako zviri kuchinja also mublood rako. It's why vana vamanoti muzive blood rako riri kuchinja. Love you at the end of the day. Madimona ndinga kupopota panapa achiti vana vako here, because one thing that's changing, your blood is changing. Mm-hmm. The way you live is changing. The operation of your body is also changing. Yes. Not only is your spirit changing, your body is also changing. Amen. Muri munhu kavanhu vaMwari. Amen. Hana sanangwe kuparidza chete. Ndana ningwe kuparidza. Ndana ningwe kuparidza. Ndana ningwe kuparidza. Ah, rikati vhari. Bible wrote and Shadrach, Meshach and Abednego, the only thing that God did was to change the way they think. Now, when I focus on Jerusalem,
And on their success, the Bible says, ndobva vatanga kukompitiswa mumba mamambo. Chikanzira kunoti skin inochinja here. Saka idyai chikafu chinochinjisa skin. Ivo ndobva va defy science dzaizikanwa ipapo. Akati kune dzimwe higher definition ye science ichauya later. But isu tafanira kurarama mu 20th century. Ichauya yasati madiscover izvino. Kwausati kwane DNA ipapo. But ivo vakatanga kurarama mazuva eDNA vakaziva kuti DNA inochinjwa nemindset. I change when I cup. Diamonds, I tell Mambo, those are my Taurida. With my name, God Lesser. Now, what are they with the DNA? You know what you want to mind, said Yak. Uchifamuno, one of my Cherosunjaka Woma, Farah. Sunungura mind Yako. I'm not about a Sungi Kanoga, but Kanamfunga. Uruguzura, ya. Yes. I'm not to Munaga, I got some for a long time. Chironga ari beautiful antaka kunyanga zvinongoitika zvega so because DNA inenge ichichinjwa nemafungiro auri kuita naturally mukadiscover no muzati kune vanhu vekuti akanzi ndiye mhondi kana kuti ndiye muroi zviri very easy kutoona pameso pake pana apa panenge pane muroi ndinhingi chete Ivandu tokubatsirai kuti muzive kunozi kuprofita kana kuti disenda munhu. Kudisenda munhu ka umwe munhu tarisa meso chete. Unotoona kuti uyu munhu ikaona. Uyu munhu umwe make makaora. Mafungiro ake zvakubudikira. Zvino manifesta kunze. Kufara kwemumoyo kuno manifesta pa face. Kuomba moyo kwemumoyo kuno manifesta futi pa meso. Unoyana face uri mwana mniki. Uzarwa dzava kuti segerera. Aha, naive duwe. Aiwa, chero usinakuita biology dzakadai kana science dzakadai. Zvatotaura hauzviziwo here izvo. Kuti munhu akagumbuka static for a long time akatagoreresa akatsamwa face yake ndakauyipa. Alright, imi manja beauty nechi mafuta anobatira. Amuzoone kuti kana wakatsamwa static ukatora time yakareba wakatsamwa. Chero ukazora. Hana mi. Uzava selva kuti segerera. Ah, tira gay. Kunyangara kwevamwe vanhu panapa hakusi kunyangara kwe DNA. Unozoona kuti kumusha kwavo kune vanhu vakanaka zvisingaite. Iye ganyangariswa nemoyo. Icho. Icho. Imbiro mbiro uri kuzviparira inozo kuchemedza 40 mangwana same situation wakutarisa pa grass ona face yako yadi yatera kwakaenda pfungwa muri munhu here vanhu vamwari vanhu kushona vane wedra vanongoti munhu anhekera anorema ende kureva kwaya kurema kwemoyo munoziva. But we also talk about how to go to church. We say, "Come to the foot." How are you? We are going to be very happy. Ah, Iwe, na mai da zis da koega. Deze nazo. Izo lomo juto baba rufuja ibo. Mu mocha di matabuda. Ah, na na basa. Izo yo na mai kusegerera ifungwa yako. Kugara uchichema imaidze. I see Namo, there's a tinazo. Most of us are about tinazo, man. Ah, no, they don't know the delay. Nay, oh, what do you per se? Cheromunum church, you watch a man, the gumball, the babasa, the dress out to China. Your way. Kune dzimwe dzimbo dzenhamo dzausingafani kuimba. Anana upenyu mutoro. Upenyu mutoro. Ah! Ah, mani. Ita sho kumfundisi. Delete. Mufo
phone mako delete mumota mako sari dzodzo dzino dzino configure DNA yako kunamo yes kune mano dzekuti mudzime ngwati dzime kwachira kachita mari aioneki pa face yes mari nofana kupenya oso kuti skin aya Futa. This way around, I'm right. Yeah. When I leak my youth, in the moment, I'm going to run. But I didn't move you to an amostery. I didn't know that would be one day. Now I'm going to show up. Far, far, I'll see my own. What you leak? You don't know. You don't know what I can say. You don't know what I can Hey, hey. Ah, you know, Sunday school, I'm catching Donamat like a one, but go to Kalaga irritated. And you didn't try to Namo, Gavatambe, Vantu, Jive, Vashifara, Shiva, Tisa, Vangera, Nakachi, Vashitamba, Chet, Isozo, Jega, Kuto Pariza, Isozo, Jega, Kuto Pariza, who are this out of Anangu, Gafara, story right. Tenam Sakano, Tono Pinam, swimming pool, as you swim, Vashifara, Vitaba, Topanza, Vangeri, Chet, Sakano, and West, Otopera, Tosakana, and Umba. Yeah. Tenho mais daí papai. Quando pare de andar fora comigo, vai ver o meu chama tanta coisa. This way round, amen. Yeah, because Mike said, "I'm going to irritate you. Come, let's go. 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 Let's Tauna mat. Pada rupa diri kita. Aiy mama, nama mereka. Munu wes sari munom. Munu wes. Lalu kupar zai lalu sejauh asal kudu pakur renik. Kita lalu wes sari munom. Unyawa ondo zako. As long as you are an African, in there kwe. Because there's that in the sense of my DNA, my family's equid. So I know what there's a dinner equid, there's a dinner equid. Ukara Ramaka Naro, I will not own da. Muripano, amen. Yeah. The Bible says that as I close, Mu Babylon, Munikawaka, we are Seva Torwa, whatever Torwa chet, but Seva Randa. Vasnakana sent, Vasnakana chi. The Bible says they came in with a changed mindset. When I was doing my own study, I discovered there are nations. Vanoti vaka uya munyika yekwenyu, chero kwa yasina kana send vanobutora mari yese vakaenda naye. Sure. You know what they do? Do you know what they bring in your nation? A changed mindset. They believe in everything. They believe everything can still work out. Anana send great investment. Kana send kana dora. Anana be kutengesera. Anana be kutengesa zwai. Ana kosko uya ri mu. Odin dro tengesa. And eba bana kachi dila nemika. Achi tika makone ese so achi negotiate. Ne mindset chet. Achi believe kuti zvinoita. Ukaita business rako uchifunga kuti rinofoira. Rinofoira. Semunhu sezvaanofunga ndozvaari. Amen. Ndozvaka taura ne Bible ndizvo. Amen. As a man thinketh, so is he. You are exactly the sum total of the way you think. Sapesa baya indi nesa vesi yo singa ite because that is shout saka pa body moon you know all ta say. Yo vena zupu wana scientist. And it's this was ocha iso cha iso. Baby that is kumo nyeba. And that chiti muno mafungiro ake ndosho ar. Saka fesi yako mafungiro ako. Tikato ona umiti yaka nyangari ya di toto zote mafungiro ako wakato hipo. Aywa. Iba mosa bonete ka neku disena vanhu neku di. Ngutarisa face. Ngoti ntarisa iko kuno. Uza vatsa ba ntarisa bijana. Che ukaitoni? Che ukaiti mbotarisa ba face tono face yenya kaita. Izo zvo zvauri kuona izvo ba face izvo ndizvo. Sabo funga kuti kune zvimwe ndizvo zvese. Because first yake iri kuoltwa nezvanhu nemafungiro ari kuita. Saka mafungiro ake ari ku create some things on his face. Yeah. And on this person's life.
I cannot anamostereki. The Bible says, "Vakomana avari muBabylon, vakasungwa, vari kutambudzwa, vari kudyiswa zvavasingade, vari kuchinjwa mazita. They had been castrated. They had been vakarohwa, vakadi, vari kurwadziwa. But still, they were still able to still stand tall and maintain their mindset. The Bible says, "Ndobva vaenda kuexam, ravainyoreswa vachibvunzwa mubvunzo. Ndobva vawanikwa vari 10 times wiser." Than the rest of the people vangavari mumba mamambo vavai kombitiswa nao vasitombori ma slaves vasiri ma slaves vari kumusha kwavo vari kuti tirikuita zvinhu zvenyika yekwedu maboda gezi eiko vari kushandira nyika yavo. But these guys are foreigners, but they were 10 times wiser. It's where, Mama, if I can ever preach to you, allow your mind to change. Amen. Ugo mind yawechira vachidzoka kuna zvinhu zvekudharaka, urikuzviuraya. Saka no matter my opportunities achawo yakawanda sei, uchangoramba uri zvaunga ungura. Kuwanda kwema opportunities akureve kuchinja kweupenyu. Kuchinja kweupenyu machinjiro emafungiro. Chinja mafungiro, slogan itsva. Amen. Chinjaji mafungiro. Taura kwatarisa munhu ari pasaidi pako. Chinjaji mafungiro. Chinjaji mafungiro. Eh eh. Tuna basa. Tese tine ma problems. Tese tine nhamo. Tese takaomerwa. Ana Daniel vanga vatomerwa kufura iwe. Yeah. Vanga vari ku Babylon iwe utori kumusha kwenyu ku Zimbabwe. Yeah. What's your problem? It's a change of a mindset. Ndizvo ka? Amen. Yeah, change your mindset. Challenges, there's the whole of life yako. Change the way you think. See yourself ahead or above the problem. And then you begin to navigate through. You will discover that it's only a matter of time. Soon and very soon, boom! You're coming out. I said, you're coming out. Amen. I said, you're coming out. Amen. I said, you're coming out. Amen. Let me close. The Bible says, Dova one got 10 times wise. As not all time. It didn't take time for Daniel to become a governor. For Shadrach, Meshach, and Abednego to become governors in Babylon. In Babylon. For God's sake. In Babylon. Munyikayo tapa. Munyipayo torwa. They became governors. Vauya vakasungwa makumbo. Nemaoko. Vakatakurwa. Vachiti tikwenda kunhamo yedu. Dai vakaenda vachichema. Vakadai vakasvika vakararama vachichema chete. But vakaenda vachifara. The Bible says we were like them that dream. Takaita setinorota. Takasungwa maoko nemakumbo, but tikotenda kuti zvedu zvinoita. Amen. Zvedu zvinoita chete. Zvedu zvinongoita chete. One way or the other, zvedu zvinozongoita chete. Kusungwa is only temporary. Hakuna situation iri permanent. Amen. One day your situation is going to change. Amen. It's only just a matter of time. It's only just a matter of time. Chete. Twenda vadziri wenda. Zviri kutonaka so. Tiri kutogadzira zvinhu so. Tiri kutoruka life yevamwe vanhu so. Amen. Ndikunamata panopera gore ukaenda kumusha vanhu ngavakushaye. Yes. Face chaiyo, face chaiyo. Kwete mweya wako. Kwete kuti apa runako rwacho ruri pamwoyo. Ah, pa face. Kushaikwa pa face kuti ndiwere. Ndiyere mwana uya chokwadi ndiye. Ndiye kwaningere. Because vanenge vachikufananidza nevanhu vekumusha kwenyu vachinozorora zvasiyana. Zvasiyana. Zvasiyana vanhu vekumusha kwavo havadai. Havatsukiri vakadai. Vatema, tema, tema. Bozi kusviba kumwe kunopera mhani kwafunga zvakanaka. Zvangwini, zvangwini, zvangwini. Ah, naipopo tamusunonyaya kuti ndakazvarwa takangodarwa. Haiwa mhani wazvarwa wakadaro saka imhosva iri. Imhosva iri kuti wazvarwa wakadaro. Tiri vegeto. Tiri vegeto. Tiri maghetto youth. I was watching a certain video, I can't say it. Fun, I just put myself up. Right, you don't know what you can tiri maghetto youth. I said, ha! Urgo put what you want to occupation, pass.
Uneta basarei. Tisuma ghetto youth. Are you ready to allow your mind to shift? Amen. Amen. Something is about to happen in the next few minutes. God is going to allow you. It's why you have to now then the mind chat. No area one Maria has influence. Yeah, not where it's your choice. Because you have the ability to choose whether you like it or you don't. God will give you an opportunity. You whether you take it or you don't, it's entirely your own decision. Yes. Ne level rao ofunga baba wako ofunga sekuru ofunga mbuya ofunga sekuru wako vari kuchikokiana vari kundari ne vari kufodya kana vachimona ingoshitarisa woti ndova vakuda kuzopedzera wava here because look at yourself in the next 10 years and believe kuti you are going to be exactly like that. If you keep on thinking the same way yavanofunga ivo, you are still going to become you are still going to become the same person like them. One way or the other, you can still change the life that you live. Amen. If you can change the way that you think, can we all stand?